Makadi yenyu ruzhinji rwese rweZimbabwe rwakatarisa panguva ino. Ini ndinoitwa Elizabeth Madzivachando. Ndine makore 50 years ekuberekwa. Ini ndane 8 years ndichimwa matablets eBP. Pari zvino ndiri kumwa Testimonial. Ndo yandiri kumwa. BP yangu kuti ndakazotanga kuita kupuhwa matablets kuti ndimwe matablets eBP. Ndandisikazivi kuti BP, mwiri wangu wese wairwadza, woti kana kugeza chaiko kuzvibata kudai ndaitozwa pain imwe isingaiti. Pandakazoenda kwachiremba, chiremba akati, muri kufamba makadai. Shuwa ndoda kutenda machiremba nekuti anotibatsira zvoti inini kudai kutaura kuno kudai ndisiri mupenyu because zvakaoma ndasikagoni kana kuita sei, but ndasingazivi kuti BP. Musoro waitema. Asi kubvapo ndakangotora medication yangu yematablets eBP. Zvese zvaraiti. BP haichakwiri kana kudzika, inoramba ingoripo because ndiri kucontrolwa nematablets. Pamera Nalumbi, vasikana waka vasikana vanoziva kufamba kana kusangana nevanhu ane rubatsiro rukuru. Bosi takatanga kusangana takasangana tiri pachechi tichiita zveclub. Wakatibatsira umwe naumwe anga aripo, akachekwa BP, akachekwa shuga, achichekwa futi weight, zvese izvozvo takaitirwa zvakanaka kuti tiripo. Pawaizouya wairamba ichingouya wachicheka. Ende kutaura kuno ndina maiguru wangu wekuti wakaenda kumba kwavo ndakatovarayira kuti vaende kuvazovaonewo. Shuwa vaifara, nanhasi vanofara nevasikana kuti vasikana vavo vane sevisi yavo yakanaka chaizvo. Zvokuti pari zvino izvi BP yavo yaraiti, yakontrolwa nematablets. Kunyanya wagari wemunomuruwa taitirwa zvakanaka, taitirwa nyasha kuwana vanhu vanotibatsira kuti tirambe tine utano hwedu. Uyaiwo wese vanopfuura napa mukandoona apa munotoona kuti upenyu hwenyu hwaita zvakanaka. Uyai muchekwe BP, uyai muchekwe shuga. Especially mazuva ano unogona kungofamba usiziva kuti BP yakakwira, shuga yakakwira, unonga usingazivi, asi pano wanotibata zvakanaka.